musi wa12 saka ngenyaya kuti talent akakwereta mari yemukando haana kudzosera mari iyoyo pamwe chete inosvika 3,931 vakakwereta achine murume talent iyoyo. Vapedza kudaro talent akataura kuti ishokwadi, takakwereta mari iyi ndichine murume nemurume wake waita zvekupfuya mombe. Talent haana kuramba nyaya yechikwereta but akati taita nemurume wake waita zvekupfuya mombe, pedze wobva warambana nemurume wari muprocess yekupfuya mombe idzo. Talent achibva aenda kusouth, murume wake bva asara, bva ambobhadhara imwe mari yasara yacho zvikanzi handibhadhare, but munhu akakwereta mari italent. Saka ikoko kutashinga club, talent vane mari yavanobvumidza kuti munhu wane atore, but talent akasenzesa vamwe vanhu achitorerwa iye kusvika mari yazosvika pa this figure. Saka wauya muno mudare, dare rakati dzokai mundoita maakaunts enyu then mouya kudare nhasi tione umbowo hwacho chaiwo. Kana unoda kuti kuya kwawaita wauya neumbowo zvichibva fune kuna chairman, naiye talent ano umbowo hwakewo hwauya nawo. Mauya here nebreakdown yenyu yemari dzenyu dzamakakweretesana ndavanayo tipeto panapa pabreakdown yatinayo ndeyekuti tine patakasainirana natalent mari yachona makasainirana mari dzemu mari pane 5,588 ndo yatakasainirana iye kuzvisainira ega 5,000 ichi 578 578 then pane ipapo unobvumirana nazvo here kuti wakasainira 5,588? Ndakasaina but yanga yane interest. Okay. Zikanazo order akazobhadhira 1,657 ndo mari yakabhadhira 1,657. saka patakasara nebhalansi yedu 3,931. 4,931. Initial yake yaakasainirana yamakamupa achitora semari yanga iri mari uye interest yaita mari. Panapa pane 2,677 tichitarisa mazita evanhu vaaitorera mari yakaita 2,670 ndo chikwere chaakatora icho handiti? ya ndo mari yamakamupa cash isati yane interest. ndo marinowekera takaita ndizvozvo. Right, wakapuwa $2,670 ndo wakapuwa chikwereti icho handiti? Then chikwereti chako ndokuzondokwira manje ndokuzondoenda pa 5,588 ma-interest. chokwadi tabvumirana kaizvozvo ndizvo here? Right. Toona tosubtracta isusu 5,588 minus 2,670 5,588 minus 2,670 inotipa chii? 2,888. 2,888. Right. Tosubtracta isusu 2,670 minus 1,658 57 pay yaakabhadhara 1,030.
13. 2013. Right. Mune license here imimi yekuita mukana? Hatina license. Handina. Mauya kumutemoka? Tauya kudare. Right. Mauya kumutemo. Dare mutemo. Mauya kumutemo. Zvichireva kuti mutemo manje haukwanisi kuti uti utore chinhu chisina mutemo chiuite mutemo. Uri kupanzwisisa here kuti imimi maiita illegal dealings asingabvumirwi kuve nemutemo usina kurejeswa nehurumende. Profit yenyu yamunoita iyo haina tax inobhadharwa. Saka dare raakuti zvisinei sevana wauya kudare imi makamukweresesa $2,670. Iye akabhadhara $1,652. Saka chikwereti chake chaainacho chaanokudzorerai kwamuri imimi $1,013. Ndo mari yatinoti arondokudzorerai. Izvo zveinterest hazviko nekuti imimi hamusiri dhanga rine mutemo wekukweretesa vanhu. Nekuti hamuna mutemo unokubvumirai kuti mutore interest dzevanhu. Saka iwewe une chikwereti chavo ava chaunofanira kuvadzorera $1,013 unochidzora nei? Chikwereti chavo inini ndikuda kutodzokera ndonosunga murume. Isusu hatisi kutaura tuchandozodii. Kana wade unotozomuunza murume kuti iwe ndo wakakwereta. Saka kana uine nhunha nemurume wako unenge wakudziunza kudare nemurume wako, iwewe kuchikwereti chatinoti dare rinotora kuti chikwereti chauinacho nekuti wakakupa keshi yavo $2,670, iwewe ukavadzorera $1,657. Saka balance yavo vanoda mari yavo yebalance unoidzora nini? Inini mari izvinenhandende pasi, so ndoda kuenda kunoshanda ndisingo munhu wangu kana munhu. Isusu zvaunondoita tati unoidzora rini? Kunoshanda ndingatomboteera kuti uda kundoshanda. Yes. September ani? Uchidzora mari iyi pamwedzi. Right, dare rakuti iwewe unondodzora $200 every month kusvika chikwereti chako chapera. Unokwanisa mari $100 granted per month kusvika for the next 10 months. Right, nyaya yenyu yapera. Musandokweretese wanhu. Uye kana musina license enda ndopuwe license yekuita mukando, so that unokuprotectai mangwana.